Zvakamira sei tadzoka pachikoro chemangoma muneni wenyu sekuru gudo eka ndakazvipira hangu kukudzidzisai mageto youths havasi kuda kukudzidzisai havasi kuda kuti muzive kuti zvinofamba sei but zvisinei 2022 ndauya nechirongwa kana ndakauya nechirongwa chekudzidzisa nekuvandudza industry yedu kuti tipedze confusion irimo mumaererano nekuti kune vakawanda vakapinda muindustry vasina kunge vaine zivo kuti zvinofamba sei zvakamira sei saka kufollowa matutorials angu anaya kana dzidziso dzinoidzi zvinoita kuti upinde muindustry wakarongeka kana kuti uimprove maconductire aunoita uri mashandiro aunoita nevamwe mumusic industry yedu yemuZimbabwe. So kune vasati vasubscribe please chibai mangopressa subscribe button kana kuti mobva matifollowa pafacebook page rinonzi Sekuru Gudo Picture TV eka zvotipa manyukunyuku ekuti tirambewo tichiita sei tichishanda mosharewo zvakare malinks emavideos anaya. So today tikutaura nezve munhu anonzi sponsor. Sponsor ndiani? Kune munhu anonzi sponsor vakawanda havatauri nezvake uro havaunderstande kuti sponsor basa rake nderei. Sponsor ndiye munhu uyauya anongonakidzwa nezvaunoita, haana chaanoda kwauri kana kuti mubhadharo waanoda kwauri. Munhu anenge aine zvinhu zvaainazvo zvekuti anogona kungoti ndiri kukupai chakati kuti muvandudze kana kuti mubatsire kana kuti mubooste career yenyu mukoma yekuimba kana memisisi yekuimba kwamuri kuita yechipo chenyu. Masponsor anogona kukupa hembe dzekuti upfeke oti ugozotidzosera kana wapedza depending nekuti zvakamira sei. Vamwe vanogona kuti chibva watotorako dzato dzako zvinoitika zvakare izvozvo vanogona kukupa motokari chaiyo kuti iite yako kana kuti ngoshandisa wozovadzosera kana wapedza apo paunenge uchigadzira image yako. Masponsor anogona kutokutengera chikafu kana kubhadharira rendi paunogara kana kukuendesera vana kuchikoro vari pakusapota kana kutsigira iwewe nechipo chako. Masponsor vanhu vanotsvagwa sometimes vanouya vega mushure mekunge vachinge vafarira zvauri kuita. So masponsor hapana chakawanda chanoda kutaura nezvavo vanhu ava sekutaura kwataita kuti ndevamwe vevanhu vanodikanwa mumusic industry because ndo vanovandudza vanoisa oiri kana kuti grisi rekuti mavhiri eindustry oro ecareer yako iwo semimbi anga achifambira mberi zvakanaka pasina kukweshera kana kudzokera kumashure kwezvinhu. Saka kana uchinge uchiona kuti hauna studio fees, hauna mari dzekubhadhira kumastudio dzekushutisa mavideos, you can approach vanhu vaunozivawo mbinga. Ndo dzinonzi mbinga dziya unokwanisa kunoapproachawo mbinga idzodzo. Ndo masponsors nemuchirungu unoti ndokumbirawo mukoma kana motokari yenyu ndigobudawo naye ndakazembera kana kutovakumbira mukadzi wavo chaiye kana uchiona kuti akanaka iwo hausi kukwanisa kunge uchiapproachawo mamwe mabhebhi akanaka but haikona kuzotora mukadzi wembinga nekuti hazviperi zvakanaka. Saka nhasi uno tapedza kudefina kana kuti kutaura kuti chii chinombonzi sponsor zvakamira sei. Saka now you know kuti masponsor ndivanani ende basa ravo nderei muenzaniso. Munongovaona vanhu vanenge vachingonzi mbingaudo idzodzo mbingaudo ndo masponsor. Vanhu vanokubatsira but vasina chinhu chavanotarisira in return. Vanongokubatsira chete nekuti vanongonakidzwa nezvinhu zvaunoita. Saka tapedza nyaya yedu yekuti chii chinonzi sponsor.